Wewe na watangi chechi. Watangi. Wano babatizo kwa munea katangwa ni wachuta. Yes. Kana varanda maselesi. Kana vakasununguka wano babatizo mchechi 1 iyo yakatangwa na Jesu. Isu tose takanuiswa pamweya mumwe. Opa vanuiswa pamweya mumwe chete. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Watu wakanuiswa pamukombe mumwe. Mukombe mumwe. Mweya mumwe. Hallelujah. Amen. Yes. Verse 14. Nokuti muviri auzi mutezo mumwe. Muviri ausi one part. Asi mizhinji. As many parts ndo dzinobatana to form a body. Amen. Amen. Kwete many bodies kubatana to form a body. Azite many parts ndo dzinobatana to form a body. Hey. Saka vere 27 yo. Iyo yakorinde chapter 12 verse 27. Timothy kuti kunzi part of the body. Isangano re-AFM. No, those are right wafundiswa. Bakati AFM is part of the body. Zaija is part of the body. Lakatinzwe bu. 1 Corinthians chapter 12 verse 27. Verse 27. Yes. Therefore, whoever eats the bread. Aye. Which one? Chapter 12. Ulipa chapter 11 you. Ulipa chapter 11 you. Chapter 12 verse 27. Yes. Yes. Verse 27. Yeah. Now, you are the body of Christ. Arunyorera church yangai pa Corinth. Achiti you are the body of Christ. Yes. And each one of you. And each one of you is a part of that church. Yes. Each one is a part of that body. Yes. So it's an individual member who becomes a part of the body. Saka AFM is part of the body. I body yakatozvimira ine mapatsi ayo. Yes. Zaita I body yakazvimira ine mapatsi ayo na head why. Saka it's not the body of Christ. Amen. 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 Yes. All right. Verse 15. Verse 15. Kana rutsoka ruri pabody romva rwati zvandisati ndiri ruoko pamuvira handisi rwomuviri. I'm not part of the body. Ko haruzi rwomuviri ora ataura an individual member. Saka rutsoka rukati handisi ruoko saka handisi rwomuviri. Harusi rwomuviri here zvavadaro. Is it not part of the body? Because it's not a hand. Amen. Azvisizvo. Nenzeve kana ikati. Nenzevewo ikati. Zvandisati ndiri ziso. Handisiri ziso. Handisi womuviri. But is it not part of the body? Haizi womuviri here. Is it not part of the body because it's not an eye? Ndizve. Amen. Parikutaurwa zvese izvi parikutaurwa zvavakristu. Yes. Saka muvakristu vari pabhodhi, mumwe inzeve, mumwe muromo, mumwe iziso. Amen. Zvese zvobatana kufoma one body. Pati yega yega ichishanda basa rayo. Yes. Kuti bhodhi ibatsirike. Amen. Yes. Kana muviri wose raiva ziso. Kana muviri wose raingova ziso kudai, kunzwa kwaivepiko. Chii chaizoshanda kunzwa? Sound. Kana wose kwaiva kunzwa. Kana muviri wose yaiva nzeve, kunhuhwidza kwaivepiko. Sense of smell yaizoba. Asi zvino Mwari wakaisa mutezo mumwe nemumwe pamuviri sezvaakada iye. Apisi zvinoda mutezo ba. Saka kana Mwari achiisa vanhu muchechi haaise sezvavanodayo. Yes. Anoisa sezvaanoda iye. Saka akakuti ndakuisa muchechi ada, akati handidi hadi ende abvunzwe. Saka naasina kukuisa muchechi manje tinokuwana uri kwamugodi. Amen. Amen. Yes. Hey. Verse 19. Kana yose waiva mutezo mumwe. Kana muviri wose waiva mutezo mumwe. Muviri waivepiko. Kubhodhi yaizodhepeka kuita gumbo. Naye pane munhu angaone gumbo apo ndaona muviri. Ndaona bhodhi yemunhu. Unoti ndaona gumbo remunhu. Yes.
Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Because it's a party, it's not a body. Yes. Asi zvino kune mitezo mizhinji. Kune mitezo mizhinji kuya kuti kune vatendi vazhinji. Asi muviri mumwe. Asi chechi iwani. Vatendi nyange vakawanda pasi pezuva. Chechi inoramba ichingova one. Amen. Saka kuwanda kwavatendi akuwanzi machechi. Mwari akazviramba. Akatozvinyora kuti kunyange vatendi vakawanda machechi awande. Inoramba iri one. Inowedzerwa. Amen. Amen. Yes. Verse 21. Verse 21. Ziso haringati kuruoko. Ziso haringati kuruoko. Handikudi. Iwe handikude. Kana musoro. Kana musoro kutsoka kuti iwe handikude. Handikudini. Kwete. Zvikuru mitezo iyo yomuviri inenge isina iri pamuviri atinoconsider kuti inenge isina simba iyi. ndiyo inodikanwa. Inyaya kudikanwa pabhodhiyo. Vanhu vaya vamunotarisira pasi vasina chinhu vaya vonyanya kudiwa pabhodhiyo. Yes. Vane basa rakakosha. Amen. Amen. Hallelujah. Yeah. Yes. Nemitezo iyo yomuviri yatinoti haikudzwi. Nemitezo yomuviri inonzi haikudzwe ndiyo yatinokudza kwayo. Yokudzwa kwazvo nekuda kwebasa rayo. Nemitezo iyo yedu isina kunaka. Nemitezo imwe yokuti ukaitarisa haitarisike, so haina kunaka, yakashata. ndiyo yovanokuina kunaka pabasa rainoshanda pamuviri. Asi mitezo yedu yakanaka. Asi mitezo yedu yakanaka haishayiwe kukudzwa. haishayiwe kukudzwa. Amen. Amen. Unaona shoko la Mwari zeshuwa pamutezo pamuviri wemunhu pane mumwe mutezo wekuti ukautarisa kudai kuti hauite hautarisike. Yeah. Amen. Amen. Vatoona basa ravo. Dai wanga usingashandi basa riyai, uyu uchishanda basa ravo, iwe usingashandi, chii chaitika papoti? Uyu uchingoloda chete, uchiloda chete, uyu usingashandi kuita chii chaitika? Una basa remutezo iwe, vatoona kusemesa. Amen. Amen. Kuti mukatoona mukasachenja kuti bhaibhudai ngabva pana mukavabvisa ivavo makuvara. Hallelujah. Amen. Yes. Asi Mwari wakabatanidza muviri. Mwari akabatanidza muviri wose, akakudza nekupfuurisa mitezo inoshayiwa kunaka. Iyo yakaipa iyai ndiyo yakanyanya kupa important role pabhodhi. Yes. Amen. Amen. Yes. Kuti pamuviri parege kupesana, asi kuti mitezo ichengetane zvakaenzana. Kuda kuti vatende vanofana kuchengetana zvakaenzana muchechi. Amen. Saka kuna mutende anonzi arara nenzara, vamwe vatende vari pore, mumwe achipindigurira sadza mubhini kudai, iwe wobva ipapo uenda kuchechi woti praise God, uchisimudza maoko nokuchema nekuchema kudai. Sanyepere Mwari. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Wako mwana ari kubhodhingi kuri kubarwa $7,000. Amen. Amen. $7,000 per term. Mwana umwe mutende adzingwa paseke 2 pari kudiwa $60. Wotogara 2 weeks asingaende kuchikoro, wakabhadharira wako 7,000, woenda kuchechi woti praise God. Amen. Iwe shoko rokuti mitezo ngaichengetane zvakaenzana. Kuna kuti vana venyu kana vachidzidza ngavadzidze zvakaenzana, nokuti hamufaniri kuenzaniswa nenyika ine. Nepanika pana pavanoita zvezvepride, kutoraona wakunyasa kuzvikoro zvine dhura, kunzi ava vandi mari ava. Muchechi hamuna munhu akadaro. Haleluya. Nezvenyika izvo nokuda kuratidzana zviwanikwa zvishandwa, muchechi hairadzaniwo zvishandwa. Amen. Shoko rokutoti kana kuine munhu akambobanga arege kubazve, asi zvirinani kuti atambudzike, abate nemaoko ake basa rakanaka, kuti agovanawo chaanopa mumwe anoshayiwa. Saka pepose yekushanda kwavaKristu ndekuti wane chekupa vamwe. Amen. Kwete kuti unganidze uite imwe kuFirst Capital Bank, imwe uisa kuSteward, imwe uchiisa kumaakaunti yozara kuti taka, zvokuti unonzi ndiwe best client. Mbinga. Muchechi minaona kutambura kutonzi mbinga. Toverengwa so kutonyorwa mumabhuku anonyorwa kunzi pavanhu vari rich, mufundisi ningi muZimbabwe. Muchechi hamunaona kutambura mawaita rich kuda mufundisi. Zvikufamba sei? Hakuna vanhu vasina pokugara muchechi. Why have you become so rich?
shoko rinoti kudii rinoti mitezo ngaichengetane zvakaenzana kureva kuti vatendeka vachengetane zvakaenzana. Ona izvinoitwa mumachechi kwamunoenda kureva kuti haisi chechi yaKristu zvinongoaplaya kuchechi yaKristu ende kwenyu zvinotoramba ukanda kutoodza mufundisi wemunodzinga muchechi. Amen. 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 Yes. Kana mutezo mumwe uchitambudzika, kana mutezo mumwe uchitambudzika, kushayiwa chekudya kana kushayiwa pekugara, mitezo yose inotambudzika. Chechi yose inotambudzika pamwechete naye. Kureva kuti kana chechi itambudzika pamwechete namai inotomeka sure kuti kutambudzika kwapera here. Yes. Saka inocontribute yobatsira. Kone zvokuti hama ichitambudzika, mutenda itambudzika vanongodza handezvekwenyu zvionere. Handichiumba kwako. Handichiumba kwako. Handina kutumwa kuparidza nenhamo. Aiwa. Harisi shoko raMwari. Vanhu ava vasi vaMwari vamuri kuteera. Maybe nemiwo futi hamuzi vaMwari futi. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Yes. Kana mutezo mumwe uchikudzwa, kana mutezo mumwe uchikudzwa, ona mitezo yose inoijoya pamwechete. Kunzwa kunzi vanga vasina pekugara vapawanda, chechi inoselebrata. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Vanga vasina pekugara vazowana imba ikabhadharwa nechechi. Chechi inopururudza kuti Mwari matigonesa taita chinhu chakanaka pamberi penyu. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Shoko raMwari. Yes. Zvino imi muri muviri waKristu. Zvino imi muri muviri kwete miviri yaKristu. Muri muviri waKristu. Nomumwe mitezo yawo. Each and every individual is a part of that body. Saka a congregation cannot be a part of the body. No. It's a body on its own. Yes. Saka AFM is a body. But there is one body of Jesus Christ. Saka AFM is another body. Yes. So it means it does not belong to Christ. Amen. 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 So what does it mean? Azvinakidzi kunzwa. Asi ndizvo. Yes. Yes. Mwari wakaisa vamwe pakere. Mwari achiisa vanhu mubhodhi yake inonzi chechi. Ane vaakatanga kuisa. Pakutanga, number 1, vaapostoli. Akaisa vaapostoli wana Peter. He has appointed some in the church. First of all, apostles. Yay. Appointed, not he is appointing. He is appointed. Akata appointed akapedza. Saka akatanga kuisa va Apostoli. ndo vakatanga kupinda muchecha vana Peter. Amen. Second, rwechipiri vaprofita, vana Agabus nana Silas, vamwe vanasikana vana Philip vaiprofita ndo vakapinda pechipira. ya. Amen. Amen. Yes. Rwechitatu, vadzidzisi aukavha maevangelist, mateachers nevapastors. Amen. Amen. Ndo maisirwo akati vanhu paya muchechi. Zvino ava manje vatanga kuiswa ndo vachienda kunoparidza kuti vamwe vatende vapinde pai muchechi. Saka havatambi chechi nokuti vakaiswa muchechi. Saka vavaparidzira vese vanopinda muna iyoyi. Saka vese vakapadzwa nana Peter vaipinda muchechi yakanga yapindwa nana Peter. Yes. Ndo vhangeri yacho yaseyanzi ngaichiramba ichiparidzwa. Timoti utonzi zvawakadzidza kwandiri uzvipa vanhu vakatendeka. Patoda kutendeka ya kuti uparidzire vanhu ushoesa muchechi urege kuzotanga yako. Toda kutendeka. Amen. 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 Saka vakuru vedu vakazotanga machechi vakatadza kutendeka. Havana kutendeka. Havana kutendeka. Yes. Ende tikavati havana kutendeka vakatesa tokanganisa futi. Because ivo havangambovhera vapinda muchechi macho. Amen. Saka vagona kuparidzira vanhu vachipinda muchechi. Yes. Saka vakatanga dzavo nokuti havanonge vapinda muchechi. Pauro akatonzi enda muguta ndomaushanoudza zvaunofana kuita. Abvunza Jesu kuti muda kundiita sei. Yes. Ndonga dzakati targeta ndakutanga pana. Zvikanzi aiwa enda muguta ndomaunouzwa zvokuita. Muguta munani? Muna Ananiasi anga ari mudzidzi waJesu aiva muchechi. Amen. Amen. Ndiye akazoudza Sauro kuti bhabhatidzwa usuke zviri uda nezita raShe. Pauro kwakubhabhatidzwa kwakuchizoenda kunoparidza achiisa vanhu muchechi. Saka ava havagoni kuisa vanhu muchechi nekuti ava vanombopinda muchechi macho. Hey. Amen. Amen. Saka vakatanga dzavo.
Ndoza story. Hatina mataura atingaite kuti vanhu vafare. Totongotaura saizvozvo. Amen. Saka vanhu vese vakaparidzwa naMakandiwa ndivo vaMakandiwa. Vose vachinzi vana vemuprofita. Shoko rokuti vose vakamugamuchira akavapa simba kuti vavanzi vana vaMwari. Ava vana vemuprofita. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Vekwababa kuti vanoti baba kunani? Kuna akuti. Jesu ari kuti musava nemunhu amunoedza baba panyika. Nokuti baba uyu ndiye mumwe chete ari kudenga ava vana vaakuti. Saka havazi vaKristu. Mashoko acho anotyisa. Vava kuti munhu mukuru kai. Vanozikanwa izvo mumapolitical circles. Kutaura nezvawakamira vana pa uri aniwe. Zvinotyisa. Pachoko rinoti hatina kupiwa mweya wokudii manje. Ndo zvatakaupirwa mweya wokusatya. Kuti taure zvinhu izvi pachena. Kuti vakuru vakarasana. Amen. Amen. Hallelujah. Tinofa tungamire mubofu. Amen. Amen. Yes. Alright. Shoko raMwari hatina zvatingaita. Takanzi musatapudza kana kuwedzera. Tikutotyawo futi. Nokuti takanzi munowedzera kwamatambudziko akanyorwa mubhuku kana mukatapudza kana kuwedzera pamashoko aya. Tikutotya kuwedzerwa gehena rakanyorwa mubhuku. Saka ndifane kutapudza, ndifane kutaura sezvazviri. Magumbuka here hazvinei. Mafanzwa here hazvinei. Pauro akambotaura pana 4:16 dzavaGaratia. Zvinonda ava muvengi wenyu. Naime Pauro ari kutobvunza vanhu avaudze chokwadi we. Vanhu ndobva vatanga kumuvenga akutovabvunza ndaamuvengi wenyu here. Zvandakakuudzai zvokwadi. Zvandakakuudzai chokwadi. Kuti vakuru vakarasika. If I become your enemy, because ndakuudza kuti mudarama zvakarasa vanhu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kana zvakadaro pfangazive saizvozvo. Yes. Tevere vaiti vemabasa esimba. Tevere vaiti vemabasa esimba vari kusvika muchecha. Tevere Zvipo. Amen. Tevere zvipo zvokuporesa. Zvakaiswa pai muchecha. Navabatsiri, navabati, namarudzi mazhinji endimi. Vose vaapostora here. Vese muchechi vaapostora here. Kosei kwamarango vari vapostori chechi yese. Shoko rikutobvunza kuti vese vapostori here muchechi. Kosei kwamwe zvavari vapostori chechi yese. Kwamugoti ndizvozvo. KwaHabhakuku ndizvozvo. Besaidha ndizvozvo. KwaMuroiko Holy Apostolic ndizvozvo. John Masowe ndizvozvo. Vese vapostori here muchechi. Shoko rikubvunzai. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Tokudura mutendo kugara vapostori. Vapostori vachidaira. Vese vapostori here muchechi. Saka tikaona vese vava vapostori kuti yaparasika vanhu ava. Haiziyo chechi yacho. Inoita vese vapostori. Nevana. Amen. Pakarasika vanhu. Ko vese vapostori here. Vose vadzidzisi here. Nai vese vadzidzisi here muchechi. James akatoti musava vadzidzisi vazhinji muchechi. Amen. Saka yai kuti kana vanhu vakaungana kunzi ane chekutaura. Ane chekutaura. Ngaasimuke. Asimuke odzisa. Harisi shoko raMwari. Mukaona kwanzira rwose kuti akarasika mana. Amen. Hallelujah. Yes. Vose vaiti vemabasa esimba here. Vose vanoita mamiracles. Hazvina kudaro muchechi varume. Amen. Yes. Vose vane zvipo zvokuporesa here. Vose vane zvipo zvokuporesa ngoti parwariwa angosvika ngosvika. Be healed in the mighty name of Jesus. Une chipo chokuporesa here. Chera nguya be healed. Amen. Hallelujah. Vose vanotaura nendimi here. Aiwa, chechi yese haitaure nendimi, kunyeperwa. Mukaona chechi yese yakutaura nendimi vanhu varasika. Amen. Izwa chapter 14. Mukaona chechi yese yakutaura nendimi vanhu varasika.
chapter 14 verse number 1 akana kuenda ngonanga direct verse 23. verse 23 Naizvozvo kana kereke yose yaungana, kana kereke yose yaungana vose vakataura nendimi, vose vakataura nendimi vaungana chechi yese kutere vakasandara vamorova gachotsovara kana chechi yese ikadaro vasina kudzidza kana vasina kutenda vakapinda, vakapinda havati munopenga vanhu here? vanopendera saka mukaona vanhu vekuchechi kwenyu vese vakuti speaking Jackson, everybody speaking Jackson, haisi chechi vakarasika vanhu amen izvozvo Vose vanotaura nendimi here? aiwa dzoka hauna kupedza pa hauna kupedza zve Naizvozvo kana kereke yose yaungana, ehe vose vakataura nendimi, vese vakataura nendimi vasina kudzidza vasina kudzidza kana malanguages acho vasingatendi, kana vasina kutenda vakapinda, vakapinda havati munopenga avati here? kunopenge Asi kana vose asi vakaprofita, kana vose vakaprofita mumwe usingatendi asingatendi kana usina kana asina kudzidza kudzidza akapinda, akapinda muchechi kudai muchiprofita achatendiswa navose, achatendeswa nevose uchatongwa navose. achatongwa nevose Zvakavanzika zvomwoyo zvakavanzika wake zvomwoyo wake zvicharatidzwa, zicharatidzwa pachena naizvozvo uchawira naizvozvo pasi achawira nechiso pasi chake nechiso chake achinamata Ishe achinamata Ishe nokupupura kuti Mwari uri Mwari pakati ari penyu pakati zviro penyu kwazvo. zviro kwazvo amen Amen. yes pura mberi Verse 26. inoti Zvino tichatiko hama toti dzangu kudiko naye hama imi kana muchiungana kana maungana sechechi kudai mumwe nemumwe une mumwe pisarema, ane pisarema rwere rwokuimba une mumwe chokudzidzisa, ane chokudzidzisa nditicha une mumwe ane chakamuzaruriwa, revelation muapostora une rumwe rurimi, mumwe ane rumwe rurimi kutaura nendimi une mumwe chekududzira. ane chokududzira pandimi dzataurwa Ngazviitwe ngazviitwe zvose zvose kuti kuti musimbiswe. musimbiswe yes Verse 27. Izvozvo. Kana mumwe achitaura nerurimi, kana mumwe achitaura nendimi ngazviitwe navaviri muchechi ngazviitwe nevanhu 2 kana varege kupfuura but they vatatu, must not be more than 3 vanotaura nendimi muchechi vachiravana, vachichinjana kudai nomumwe ngaadudzire. kwozoita mumwe anodudzira amen Amen. kuda kuti chechi kana yaungana panofanira kuti vanhu vatatu vanotaura nendimi mumwe odi odudzira izvozvo Verse 28. Asi kana pasina kana pasina anodudzira, anodudzira ndimi ngaanyarare vanotaura mukereke. nendimi vatatu vayo ngavanyarare muchechi hatidzine saka zvese zvokuti chechi yese mopedza motivhurai bhaibheri aiwa udzirai kuti ere vakasandara vahai zvirei amen haleluya Amen. kuti greater undersign done for grad 4 zvinorevei udzirai satatanga basa Ya. Mungotaurika. amungoputiki Ya. haleluya Amen. yes Asi kana pasina anodudzira, kana ngaanyarare mukereke. vanotaura nendimi muchechi ngavanyarare Ngazvitaurire iye. inzwaiwe kwamugote ngavapfuurire hake mberi Yes, zvanzi mukereke. zvanzi muchechi Yes. kana pasina anodudzira anotaura nendimi ngavanyarare saka kwamugoti ngaadii zvake Ngataure hake. kwefm ngaadii zvake Ngavataure. kuzaidza ngaadii zvake Ngavataure. kunyange vakataura Vese. ngavadaro hawo nokuti hamuzi Hamuzi muchechi. haleluya Amen. ameni Amen. yes Ngazvitaurire iye ngazvitaurire iye anotaura nendimi nekuna Mwari. saka nawe kutotaura nendimi muchechi manje uchiona kuti hapana anodudzira kuti waugone kududzira itotako wega onzwa nani namwari wako Ndiyakakupa language yo. amen Amen. yes Verse 29. inoti Vaprofita chinzwa vaprofita manje ngavataure vaviri ngavataure vaviri kana vatatu kana vatatu navamwe nevamwe vagere ngavaite. pasi ngavaite zviri kutaurwa kuna kuti vaprofita ngavawande saka chechi mukaona yane muprofita 1 parasika vanhu kungoti ndini madzibaba pasowe panapa hakuna mumwe anoprofita kunze kwako amen ndosaka maprofesis acho achizoiswa mani magadgets ndiye munhu 1
saka abiwa. Haleluya. Amen. Ameni. Yes. Verse 30. Inoti Zvino kana chimwe chinhu chikazarurirwa mumwe agerepo, kana chimwe chinhu chikazarirwa mumwe muprofita akagara pasi, wekutanga uyo ngaanyarare. anga akamira achiprofita ngaanyarare, uyo osumuka opfuurira mberi. Ungazviite zvokuti profeti makati wachimbogarai pasi tazarirwa. Magaya chimbogara basi. Unongoda kuburiswa namagaya muchechi kani? Unofanirwa mbuya pasi namadzibaba kwidibirwa mbuya kudai. Amen. Kumasowe kunotoone tsika iriko iri life yokuti mumwe munhu akangoti ndakuprofita ari pasowe pane muprofita akutobva kutanga sowe rake avaprofita vari 2 pasowe 1 pakatourayiwa munhu. Amen. Ngaidantanga usowerani shoko riri kuti vaprofita muchechi ngavawani ukodiwa 1. Saka ava vane vakanyorwa mushoko raMwari vakafanana. Saka vakarasika ndevakanyorwa ira. Saka kurava ndevavaka. Saka vasi vaMwari. Saka vatukwa. Saka vatukwa here. Vanoti musatukwa mwachechi vatukwa here. Varatirwa kuti zvamunoita kwenyu hazvo zvinozo shoko raMwari. Amen. Haleluya. Mwari ngaabatsire vanhu. Iyo zvichienda isani. Munoungana kunoitwa izvi. Monzi chechi yese mutanga service kudai. Momba manyengetera vanhu vese kutaura nendimi. Mopedza kutaura nendimi mufundisi woti tivhurewo Bhaibheri. Vhurai makoronike ekutanga chapter 17. Kwautotanga kuparidza kudai mufundisi. Pasina kududzirwa ndimi dzataurwa idzi. Ayo. Ngadzidudzirwe first. Chinzwa kuti zvinorevei. Nokuti mororo vakasandara vahai hasizikanwa. Kuti. Haleluya. Amen. Ndakambonzwa mumwe achiti Danfoss, metaphor, printers, hera kovadai. Kwakutsvaga kovadai ni hera megas. Danfoss kwakuzototi Danfoss semunhu akamboitawo zvemafiriji. Takutoziva kuti Danfoss imwe kompresa yefiriji inogona ndori kutaurwa muchechi kuti Danfoss saka kompresa yefiriji. Saka ndakanoti pano pakuvharana, hapano pari kuvharwa munhu pano. Saka vanozongoti Eria. Vanozongoti Eria nokuti ndakanyorwa. Haleluya. Kuvharana kuya kunoitwa kuya. Amen. Ndokako kunako ndikupedze tende. Inema je. Inema rume inema. Verse 30. Yes. Vose vane zvipo zvokuporesa Vose here. vane zvipo zvokuporesa here muchechi. Vose vanotaura nendimi here. Ko vose muchechi vanotaura nendimi here. Vose vanodudzira here. Ko vese vanodudzira ndime. Asi shingairai zvipo zvikuru. Shingairai zvipo zvikuru. Ndinokuratidzaiwo nzira yakaisonaka inopfuura dzose. Amen. Obva aenda pavhesi ya1 obva ati rudo ndonzira yakaisonaka. Teverai? Amen. John obva ati Mwari wacho ndiye ndonzira yakaisodiwe. Jesu oti ndini chi? Yes. Mwari orugara akuchengetei. Amen.